want to explain this miracle, Mr. Jesus. Amen. Baba na mama, shakumbro mtuzo starin kwa muru kupa, nisho makaitu wana mwari. Okay, ntinuitu wa Mr. Nyarugu kwa baba Kimberly. Amen. Ntinuitu kwa mai Nyarugu kwa ti mai Kimberly. Tafakoke, paduze duza. Chada utumutsana ngure, nisho makaitu wana mwari. You can look per screen as they will be explaining. Saka, baba na mama, I want you to break down the testimony from the day that you were struck in Mwajina to the day that you came Panapa, to the day that you are sitting Pachia Panapa. Okay. Amen. Zaga Tangamso 20 December, just after Christmas Day. Ndagarwara for about 2 to 3 days. Ndagarara kumba. Vanda Tangakunswa. Msoro wakunditema mdumbu ndakuita diarrhea makumbu mfashe ya simba ndanda kusatombo fambi ma shaya dzisi dzadzaoma idzina sataori ndansadge from the 20th of December up to the day ndakauya pana pa last week about 2 weeks ago zvadaro ndagara ndikati apasina hope ne life apa ndinenge ndakutofa. Ndaidona mpaseji ndichitira kubuda mukuti ndiende kutoilet maniro ndisanitse mudzime ane pamiri. I couldn't do anything dega. Ndakapiwa transport vandauya panapo vandanyoreswa ku prayer line. Ndanyoreswa ku prayer line ndakauya pamberi apo. Then apostle vakapreacha vakapreacha musuyo kwakanaya asterik vapreacha vachipedza kupreacha vakatanga nini vandidaidza apa zvikanzi uya kuno vandagara vandamira apa zvikanzi nditarise mvandavatarisa vanditsika mvanditepa mudumbu zvikanzi nditarise mvanditepa pamhanza vandadoda pasi ndichidoda ndakamuka mvawastrecha ruko rwavo zvikanzi simuka nditeere. That was my first time kufamba zvikanzi dzoka mvandadzoka. Apostle wakanipa mabanana 5 apa zvikanzi gara apa udye. Ndakagara apa vandamenyerwa banana 1 ndasikaripedze ndasikatombodya kana chinonzi bite banana. Ndikamenyerwa rest 2 banana ndikadya. Ndikamenyerwa rest 3 arechi 3 vandadya vandatorequesta ne drink. After that kwakanaya simba mvauya neumbrella. If I can tell you miracle yakaitika ipapo ndandikagarapo ndakabuda nepamacheya ndichimhanya ndichitiza mvura ndichifamba lega. Apa ndapinda mumotikari ndapinda mumba handisi kubelieve up to now. Ndichipinda mumba ndakaita craving yechikafu yekuti zvese zvekuti anzi mapotatoes nemuriwo zviya handidyi.